Ndakamirira Honorable MP Sanoti. Vanditumawo nespeech yavo yavati ndikuudzei, chikunyaradzai mhuri yekwaBvute. Tinochema nemhuri yekwaBvute, Manicaland yose. Tarasikirwa negamba redu Daniel Bernard Bvute. Ndatadza kunge ndinemi saMP wenyu nekuda kwemabasa nebasa renyika, asi ndinochema nemi. We feel honored as ZANU-PF to have been with you for these many years. God gave you a life to sacrifice both before and after independence for the freedom and unity of Zimbabwe and ZANU-PF. You leave us at a time when we are now marching towards economic freedom in Second Republic, led by Comrade E.D. Mnangagwa, and to focus on developing Zimbabwe towards Vision 2030, tichiti nyika inovakwa nevene vayo. Tinoti mufambe zvakanaka. Bonga Chihwa Tuni Harahuru, mweya wenyu uzorore murugare. Makarwira nyika yenyu segamba remagamba. Go well, son of the soil.